zvose ndinazvo zviri mubhiro. Chabuda pana chikoro makandidzidzisa, digiri diploma zvose ndinazvo zviri mubhiro, asi basa pana. Mombe dzenyu dziye makadzitengesa, mbudzi mukadzitengesa, ndidzidze ndizokuchengeteiwo. Mombe dzenyu dziye makadzitengesa, mbudzi mukadzitengesa, ndipase ndichengete wanun'una. Vazvita zvakare vakomana vepanyanga Counseling Boys vauya nealbhamu ravo idzva riri kupisa pisa rinonzi Gumai Dova. Honguka ngatisanganei isu veDrewmas Media tinenge tiripo paClub Fox Glenview 3. Ipapo pachange paine vaimbi vakaita saRomeo Gasa, Tatenda Pinjisi, Traimo Bande, vakawandisa vaimbi ava. Tina zvakare Chantel Stole, Culture Love, aiwaka vaimbi vachange vari mavhu nemarara musi wa 22 July mwedzi uno tichiguma kachando. Matiketsi avapo, VIP $10, veruzhinjika vasiri ma-VIP $5. Ngatisanganei paClub Fox Counseling Boys Gumai Dova. Misanyo yose ndingaiteka asi hapana chembwa, hapana tenzi wararira mutakura. Saka mai na baba muri kumushanda potadira idoro pasi, midzimu ifure nzira ndafunga kwenda tayasipura. Saka mai na baba muri kumushanda potadira imavave pasi, vadzimu vafure nzira ndafunga kwenda tayasipura. Padazvinganaka, padazvinganaka. Marketing officer from Drewmas Media. So today we are at Ngwada Granite, a company that specializes in the installation of tombstones, tombstone making, and also installation of fitted kitchens. So you might be wondering, what is it exactly? Why are we here, and what are some of the exceptional things that they've done? Well, Ngwada Granite have done quite a lot of work for the late prominent figures, the likes of Comrade Ching, the likes of the late Leonard Dembo, and also Chamiso's late mother. So if you are looking for the perfect tombstone to give to your loved one, do come through and do hit them up on the number that will be displaying on the screen at the end of this video. And also, if you're looking for the perfect media house to feel memorable events such as burial ceremonies and also tombstone unveilings, Drewmas Media is here for you. Do hit us up on the number that is also displaying on your screen right now. So I know you might be wondering, how did they come up with the name Ngwada after all, and what does it mean? So Ngwada in Shona, it simply means something that is precious, meaning that they give precious service delivery, and they also make precious stones. So do come through and choose the perfect stone for your loved ones. Kwarare upenyu topatinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori, topa kumatendo kuvayara shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Gwara reupenyu ndipo patinowana vanasekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu, tokopawo matendo kuvayera shumba vakatidzidzisa nezambuko racho. Ndivo vakatipa vabatsiri ava, vatipa vabatsiri
kuve nedzidziso. Unganyime mpururu. Mushauna harangero. Mushauna harangero. Tokumbira kakune mina mdzimire mabereka na amtina. Mpururu kana mkanyayo. Mandibaya. Kazuwai muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rimwe zuva. Nhasi uno tiri munzvimbo yeGuruve Mashonen Central Province apo tafambira zvakare nhau isina kumira zvakanaka, nhau yababa vaidanana nemudzimai vavo asi pakazoita kunetsanaka mumhuri. Izvo zvakazoita kuti baba vafunge kuti vange vachipfudza upenyu hwemudzimai wavo neupenyu hwavo zvakare. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese muri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Zvinowanika muupenyu, ikurudziro yevazhinji, ikurudziro yeduwo zvakare kuti hongu matambudziko anowanika mudzimba, asi zvakanaka sei kunge vanhu muchitaurirana pasina bopoto. Dzimweni nguva ukaona kuti wakundikana, zviri nani kutombosuduruka panzvimbo iyoyo. Ndinoyoka zvikuru sei pandaive mudzidzisi. Taiudzwa kunzi kana mwana wechikoro akutsamwisa imbobuda muklasi uende unonwa kana kapu yetii. Paunodzoka kakuclassroom unodzoka hasha dzaderera. Kana zvaramba izvozvo ukaona watsamwa futi zvikuru ukasprinta 100 meters yedzedzo kusprinta kuya kunokupa kurerukirwa zvekuti mafungiro aunenge uinawo anenge ashanduka. Hasha hadzikokwe, hasha dzinogona kungobata ani nani, asi kana zvadaro zvinoda kakutsvaga nzira dzekuti unge uchizvidzora, unge uchikwanisa kutaurirana nemumwe wako. Regaika kutangisa chirongwa chedu chezuva ranhasi titaurika nemhuri, tinzwe kuti chii chakatora nzvimbo zvakazoita kuti vaviri ava vawanikwe vakafa. Tokumbira gwara reupenyu idzidziso kune vanoteerera kutoshora unozvivharira nzira idzi, nzira dzimwe chete. Anoda kuchitendero achida kuchiwanhu, tese tiri vamwe chete. Uyewererenje, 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 uyewererenje. Takumbira shumba onaka ndakutenderere wati pagwara reupenyu. Inini ndini Boninyau Masapu. Pano tine chiitiko chekushayikirwa nemunin'ina akazvisungirira mushure munge auraya mudzimai wake. Munin'ina anonzi Raymond Nyauma, munun'una wangu. Mungatitsanangura chii chakanyatsotora nzvimbo? Izvo takatongodaidzirwa kuti kunoku munhu ashayika, asi ndichibva pano ndaifunga kuti kungave kushayika kwokupondo, asi ndichifamba kusvika panzvimbo takaona munhu ari mudenga. Ari mudenga? Azvisungirira, akarembera. Imimi semukoma pane here matambudziko amaiziva kuti munin'ina wenyu anogona kunge akazopedzisira afunga kuita decision yaakaita? Dambudziko raivapo ndiri kuti akanga akapesana nemadzimai vainetsana nemadzimai. Mudzimai akanga akabva panapa ndinofunga zvingave ne4 months kana kuti 5 months vanetsana. Yaive nhau yei? Kushumana kwavo kwemumba handina kunyatsoziva kuti raiva dambudziko rei, nokuti handina kunge ndakazviziva. Munin'ina haana kubvira auya kwandiri kuti tanetsana nedambudziko iri. Asi semukoma muchidescribe munin'ina wenyu anga ari munhu akaita sei? Aiwa, anga ari munhu musvinusvinu, munhu musvinusvinu, munhu aitozviitirawo zvinhu zvake, basa rake zvakanaka-naka.
handina kumbobvira ndaona dambudziko rekuti ane pamwe paakatingati akanga ari pakashota anga ari munhu musvinhu asi dambudziko razongosvika ndiroro. Raymond anga ari munino wangu ari murume akasvika achizvitoo basa rake achigari nemudzimai wake nokugarawo vapesana mudzimai ndobva pana paanogarawo kusaidu saka zvaigara zvichionana semunhu anga asinganyatsi kuti kurukurirawo kuti zvinhu zviri kundichitambudza ndichizivana mukoma saka taingono miri yake ichidzikira vachionana nemudzimai wake patazoona dambudziko iri takangoitawo zveukadzika kuti ndozvaitika kudzikira kwemiri kwokuti anga kurwara here kana takaona kuti taona kudzikirawo tikafungidzira kuti tinoone magariro akaita nemudzimai aenda funga ranga radambudziko richimunyonya mumiri semunhu anga asingitsanangurirawo ichitawo fungawo manje ipapo paita dambudziko kuti asi ndozvaimubata kuti asvike pakudai so tokubva tanza kuti mudzimai asha kureva kuti akabva anopona mudzimai wake iye ndobva ita kuti chinhu yake yekunozvisungirira tichava tashedzwa kuti vataona munhu akazvisungirira kumakura kwatinorima. Ko anga ane mhuri yakadii? Anga ane mhuri yake 5 vana, 2 vasikana, 3 boys. Kunze kwekunetsana nemudzimai munofungidzira kuti pane rimwe dambudziko ranga ainaro raimupa stress? Stress inogona kunge iri ikoko kuti mudzimai uyu vapesana kuti aite kuti anoti ataure naye takaona kunge vanga vasingawirirani nokuti mudzimai anga aenda achitoti handishanda nezvechii murume. Ko mudzimai akawanikwa akafa ari pai? Anga ari mumota, aiva nemota yake mudzimai. Waive nemota yake? Indonzi ambuya afai, ndiri muzukuru waRaymond Nyauma. Musi wandapedzera kumuona pari zvino ndifunga kune 5 days akandiudza kuti muzukuru pane zvandoda kutaura newe zviri kundinetsa. Ndikamubvunza ndikati sekuru chichiri kunetsai? Akati ndichauya kumba kwako, totaura kumba kwako. Ndikati alright sekuru hazvina kuipa. After 3 days Raymond akandifonera kuma 11 dzeusiku akanditamba afai ndiri kutambudzika, ndiri kushungurudzika, mukadzi wangu akafaira divorce. Ndikamudza kuti sekuru hazvina basa, nyaya inotongwa ichiita sei ichipera, madii kuti mumire imimi mutange maona kuti zvinofamba sei. Akati izvozvo vakanditorera protection order, saka nditoenda kukoti kweprotection order. Ndikati alright, kana mane zuva racho munondiudza toenda tese. Ndobva nditi muzukuru ndiri kutambudzika, vana vangu vachasara vachitambudzika. Ndikati ko sekuru masara vachitambudzika imimi munenge maenda kupi? Zvikanzi pane kwandiroda kuenda. Ndikati pari zvinezvi muri kupi sekuru? Vandiudza kuti shamwari kwandiri inini handikuudze, asi iwe unouya rini? Ndikati ndinouya kuswera mangwana, zvamati munechi muri kutambudzika. Zvikanzi alright, kana uya kuswera mangwana unondifonera kana uchisvika pamba, inini handipo pamba. Kana wandifonera ndobva ndaita sei? Ndobva ndauya. Ndati alright, kana ndakufonera ndoita sei? Ndichabva ndauya. Ndobva ndarara. Pandamuka mangwana vakanditi kuchipatara kwese ndokukwaishana mukadzi wavo, kwazara nyaya yedivorce yangu. Ndikati ina pana zvandiri kuziva. Muroro wangu ndichamubvunza mangwana makuseni. Muroro wangu akauya kumba mangwana makuseni ndinesi. Ndikamubvunza ndikati iwe kuchipatara kwenyu kuri kutaurwa nyaya sekuru yekurambana kwava nemukadzi here? Muroro wangu semunhu asingatauri angoti mama ina pana zvandoziva. Pati sekuru vandifonera usiku, ndezvavafonera vachiita sei vachindiudza. Zvikanzi mama hapana zvandoziva. Ndobva ndabva, ndobva ndaenda pashamwari yangu chida unopuwa mvura ndibike porridge. Ndobva shamwari yangu yafonerwa nemumwe next door wedu. Zvikanzi mukadzi waRaymond awanikwa akaita sei? Akapondwa. Naye Raymond wachawanika akaita sei? Akazvisungirira. Udza ambuya afai. Shamwari yenu ngeni vaya ambuya afai vacho ndinavo panapa.
tikati chii chiri kunyatsoitika zvikazi ndozvaitika ndati ndozvaitika zvikazi vandati allright ndobva ndabva kumba ndobva ndaenda ndobva ndamhanya kumba ndatora motikari ndatamhanya kwacho kwakwanzi ndokwava kwaitikira zvinhu ndasvikoona sekuru ona tikati asvika panzvimbo pasekuru kana sekuru zveshuwa vanga vari mudenga vazvisungirira vatabva ipapo vataenda tikafamba tingangoti patikafamba panogona kuita 3 kilometers patasvikaona mota yambuya yakapakwa yakanyatsopakwa zvakanaka kwete kuzvokuti pane zvakaitika yakanyatsopakwa pasaidi peroad zvakanaka ambuya vanga vachiri mumota asi ambuya vanga vakagara passenger seat vanga vakabayiwa pahuro panapa nebanga rakazocheka kudai ndofunga ibanga nokuti chizvo chakacheka chinakuwanika dumbu ravo iri ranga rakajovhurwa ndofunga vakabayiwa kana kuti 3 times nokuti mapurisa vairambidza kuti munyatsoita se munyatsoona vachiti ichiri nyaya yedu asi jaketi ravo rese ranga rakatsvuka chiropa takamira ipapo kusvikira mbuya vaburitswa mumotikari tikabva ipapo tikaenda kuna sekuru vasvika vakaturunurwa mudenga vakaiswa mumota tikaenda navo tikandovasiya mumochari chinhu chakanyatsoshungurudza sekuru protection order nokuti sekuru vakandudzwa kuti pavakatanga kupirwa madivorce papers vakashungurudzika futi vakapinda mumba vakarara masikati vakafuga mablankets vakarara masikati vakavaona vakarara vachangopedza kutambira madivorce papers pavakazoti rega ndiende nemadivorce papers kumukadzi semukadzi wavo vaidanana vanavo vakadanana vari maform 2 vakarorana mukadzi ari form 2 ari mwana mudiki asina chaanogona kana kutsvaira kana kuita sei saka vaidanana upenyu hwavo hwaiva hwokurambana vachidzokererana vachirambana vachidzokererana mukadzi achituta achinoloja achidzoka saka sekuru vaingova nekafungidziro keke kuti sezvo tagara tichingoti tinorambana tichidzokererana apa tichaita sei tichadzokererana futi saka sekuru vairamba vachienda kumukadzi wavo vachinokumbira ruregerero kuti mukadzi wamwe ngatiite sei ngatidzokererane ati pari zvinezvo mukadzi angasisachaite sei angaoma mwoyo angasisachada ndopakawanawo vakamudzowo kuti faira divorce vakamutiwo muitire mapepa echi eprotection order saka sekuru sezvinhu zvavakanga vasina kugara vakajaira kuti vangarambane zvachose zvinhu izvozvo zvakagara zvichivadya mwoyo pavakanobvunza mukadzi kuti ko wafunga kuti tirambane here mukadzi ndopakabva anotora protection order ndobva zvatoita wese sekuru havachaita sei havachakwanisa kana kuti vakwanise kusununguka asi vakazofonana nemukadzi wavo musi wokupedzesera mukadzi wavo achiti uyai tiende kwatete vangu tinotaurirana sekuru vakaenda vakafonerwa nemukadzi wavo vakaenda kumukadzi wavo vasvika kumukadzi wavo mukadzi wavo akati haana mafuta sekuru vakati handei ndinodira mafuta mumota vakaenda vakadodira mafuta avo mumota mavo vakafamba nemota yavo vari vaviri murume nemukadzi vakaenda kwaatete vavo singazive manje kuti kwaatete vavo vakasvika vakataura kuti kudii asi kwaatete vakasvika nokuti vakapuwa nzungu dzavakauya nadzo dzaiva dziri mumota pamwe mukadzi ikoko vakasvika akabva arambisisa here vakaona kuti apa handichahwina ndozvakazovapa shungu dzokuti vaite zvavakaita asi kutaura chokwadi sekuru zvinhu zvaa zvagara zvichivarwadza nokuti zuva nezuva sekuru vane bepa ravo ravainyora zvinhu zvavo hazvisi zvokuti zvakanyorwa zuva 1 zvakawandisa zvinyoreke zuva rimwe chete zvakanyorwa nofunga zvaidzi zvikanyorwa nhasi zvikafungwa zvonyorwa zvimwe nhasi zvikafungwa zvonyorwa zvimwe nhasi kusvika sekuru vazofona usiku hwacho ihwoyo vane munhu wavakafonera vakati inini handisi kudzoka udzai hanzvadzi yangu ende kumba kwangu inotarisa pasi petrangi pane tsamba yaachaona iripo ipapo tsamba iyoyo mangwana musati maiverenga ini ndiringe ndasvika vanhu vakaedza kufona vanhu vanga vakadzima mafoni wafonerwa umwe muneighbor ndiye akazoya akamutsa vanhu vakatarisa pasi petrangi vakaona pasi petrangi pepepa ine tsamba iri tsamba vakaverenga tsamba iyeyi vakaona kuti tsamba iyi manyorerwo aya anaya kuti munhu uyu pane kwaaenda nokuti autaura kuti handisi padhuze ndiri kure vanhu vafungidzira kuti pamwe hamenowo zvake kwaaita sei kwaaenda kuratidza kuti zvinhu izvi zvaa zvagara zviri pai zviri mumwoyo masekuru
Ngati rufu rwanga rwakatorongwa kuti ndoda kuzodai. Rufu rwakarongwa chakanyanya kurwadzisa sekuru. Divorce papers. Sekuru havana kumbofungidzwa kuti nemukadzi wavanorambana. Vairambana mukadzi achinoloja but waizoona 2 minutes vavega vavese. Dzimwe nguva waiona mukadzi wachasvika futi kumba kwangu wenini kana kumba kwamukoma wangu kuti tigadzirisei ndoda kudzokera kumba kwangu kuratidza kuti murume wake aimudi futi aimuda. Tobva tavagadzirisa wobva watanga futi kugara vese futi vonetsana futi uzoona mota ine murume kuratidza kuti vanhu ava vanhu vaita sei vaiwirirana. Asi chakanyanya kurwadza apa nofunga ndiwo madivorce papers aya. Asi hamuone imi semuzukuru kuti gogo wenyu anogona kunge vanga kuda nemumwe munhu zvakazonyanya kurwadza sekuru? Ipapo handigoni kupa pindura nokuti chaunotaura ndichaunoona, chokunzwa chinonetsa. Ipapo handigoni kupa pindura. Ini ndonzi Wilbert Shungu ndisaura Raymond Nyawo but ainini haana zvizhinji zvakasiyandudza. Asi zvokunetsana nemudzimai maizviziva? Taizviziva sezvo zvandaigara panext door taizviziva. Hapana zvakambokutaurawo seshamwari kuti shamwari zvakamira zvakadai? Kana asi painyora tsamba muso ainyora tsamba takagara ndatomubvunza kuti kotsamba yaunyora ndei akati sazvandombodrafta zvavo. Asi iwewe sasahwira wake ungamutsanangura uchiti anga ari munhu akanyatsomira sei? Aiwa anga ari munhu araiti zvokuti pfungwa idzodzo dzichoshamisa kuti azodzibata sei. Anga ari munhu araiti. Alright. Ko nemudzimai wacho maiwirana? Taiwe pana tichigara taiwe pana hatibike tichigara pana. Vanhu vaingonetsana zvematauro zvamanzwa aya kuti vaingonetsana vachidzokerana vaidzoka ida. Don't forget to subscribe to Drewmas Media and remember, Drewmas Media taking you to another level. Diana Mushona tine urombo nerufu rwakaitika munharaunda yedu ino hatizvitarisiri, saka tinoshuvira kuti kune vasara kana muchinge manetsana gadzirisanai kwete kusvika pakasvika vakazviuraya. Sekunzwa kwenyu nimi vakanetsana chii? Nyaya yekuti vanga vaseparetana, murume aida mudzimai wake saka mukadzi akanga akuramba. Inini ndinonzi Mai Mushona. Tine urombo netsaona yakaitika kuno kunesura. Zvakangooma, tinongokumbira kuti kana vanhu muchinge matadza kuwirirana panyaya dzakadai munofanira kuwana wavayananisi vanokuyananisai kwete kuti muzosvikira pakuurayana. Izvi zviri kutorwadza munhu wese. Tangai Ndoitwa Chido kamusasa ndogara pano pakopa panyangayo. Paseri aigara paseri peshopu ino idzimba dzekuseri. Saka vanga vasiyana nemurume wavo wabva kumusha kwavo vavazogara pano vachirenda kuseri. Saka taingogarawo navo vari vamwe vedu vari muvakidzani vedu tichivirana navo. Saka vaingouya vachitiudzawo nyaya dzavo kuti nemurume wavo ari kuramba achidzoka achiti vadzokirani ivo vasiri kuda. Saka zvakazoitika apo pekupedzisira kuti vazourayana. Kwanzi vakanzi hande kwatete vavo kunonzi paMutindo. Vaenda ikoko vanogadziswa, mukadzi akati inda kudzokera kumba kwangu nemurume wangu. Pakuzodzoka murodhi hatizochi chakazoitika manheru vari vese. Mukadzi akazomutwa mangwana makuseni akaiswa mumota akafa, asi anga akachekwa dumbu rese takazoindosvinoona pasi mangwana acho. Takazoona ida aiswa pasi, anga akachekwa dumbu rese iri nepahuro apo akafa. Then murumewo anga abva ikoko mvaenda kumaminda kusere kumusha kwake ndobva anozvisungirira pamuti kwakafa akarembera. Saka imimi maiwirana nemukadzi? Mukadzi chaitowirana naye pana. Sikuona kwenyu panhau iyi ndiani anga ari wrong? Hausazoziye zvemudzimba dzevanhu but mukadzi anoti rizeni akabvira kumurume ndeyekuti murume anga ahurira aita mukadzi kusaidi anditori nevana naye kwaipota achienda. Saka mukadzi ndozvanoti ndandaneta nechirwere chemurume wangu ndikati kandisiyai naye ndizvigarira hangu ndega ndokutaura kwake singazoziyewo saidi remurume zvedu isi asingatauri. Vakagara kunetsana nemukadzi nemurume achitetsana. Murume aipota achiita sei kuti gumbo panze gumbo mumba handimuona. Saka mukadzi aizviona zvese zvaitika
saka kuitika kwaizoitika mukadzi zvaive anga akangonyarara zvake. Mukadzi ndobva atozoona kuti manje rega ndisuduruke ndimboenda pa ndinogara ndega vakunetsana. Vakatombonetsana ndobva vambogara imomo munomukopa museri maoro. Ndobva vazodzororedzwa ndokudzokera futi kupi kumba kwavo kumusha kwavo. Vadzororedzana vakugara vese uko. Ndobva murume atanga futi kuita saizvozvo. Mukadzi ndobva aona kuti zvandinyanyira apa ndaneta apa vanga vaine muchato vese vari tu. Saka zvadaro ndobva mukadzi adzokera futi vechiti murume aramba achiuya achiita semukadzi ana kuiginwa murume bati murume aisvikira pakugara papa aisvikira pakugara pamusuwe pedhoo achida kutaura nechine mukadzi wake. Asi mukadzi anga asisade nezvemurume akati ndaneta newe. Saka zvakazosvikira murume anga ane planned issue yekuda kuuraya mukadzi. Akagara nebanga for 1 month akagara nebanga achida kuplana kuzokuda kuti angauraya sei mukadzi uze anga asisadiwe nemukadzi. Murume anga asingakwanisi kuzvisenzera mukadzi aizvisenzera achiendera kubasa. Saka zvakazosvikira pakuextend yekuti akatakurana nemukadzi akanyengetedza mukadzi ndobva atengesa chibage. Akatengesa chibage 4 bags parimwe. Ndobva anoenda ndobva ati mukadzi ngatiende kwani ndokunodira fuel mumota yemukadzi. Akanzi hande kwatete kwaMutindo. Ndobva vafamba vese ndokuenda kwaMutindo. Saka vakudzoka pakudzoka kwavakaita venoti kwana ateta izvozvo ndozvatisina kunyatsoziva kuti vakwaatete vakawirirana zvipi. Asi vari kuedza kuti vakapesana. Pakupesana kwavakaita manje murodhi pakudzoka ndobva vakaita papa alongwi vachibva 10 of yeparuinga vakudzoka murodhi vachipapa pamagadheni peprojekti yeparuinga pagwesha. Ndobva pakati pacho apa ndobva vakachekerwa mukadzi. Vakacheka mukadzi pahuro ndokumubaya-baya nebanga. Imveki rakamuurayira panze. Ndobva azomukanda mumotikari. Amukanda mumotikari wayo ndokuzodhiraivha mota ndokuyanaye ndokusiya pa10 of yekuuya kunenge kuno kwaChamcheka panenzi pana kasina uyu. Ndobva akaita sei ndobva akazodhamba motikari iye asiya ndokusiya vakapaka motikari iye. Abanga makumbo emukadzi anga ari pawindo. Akangoita zvezvo mukanda musoro uri papasiti ndokukanda manenge ari pachi ari pamakumbo ari pawindo. Iye ndokutanga kufamba netsoka ndokufamba achinanga kumaminda kwavo. Achinanga kumaminda kwavo asvika pane pamatombo akatanga kufonera vanhu. Akatanga kufonera munini wangu ndobva amufonera akanzi iwe ndakuda kuzviuraya. Ndakuda kuzviuraya waita sei? Akanzi aiwa ndakuda kuzviuraya. Ndobva afonera mumwe anenzi Mudhumeni anenzi Chitata kumufonera akanzi iwe uyu munin'ina wangu ndayakazofonera ita zvakanzi inzwa zvakutaurwa nemunhu uyu akuti ada kuzviuraya. Ndobva akata foni ndokufonera musikana wepabhawa apo vanonzi Sharo. Zvikanzi iwe pane zvandaita. Zvikanzi zveiko zvawaita? Zvikanzi uchazoona kuseri. Ndobva ndikapindura. Saka ndobva ndikazomukawo kuseni takunzwa kuti mukadzi aurayiwa. Takanzwa kuti mukadzi aurayiwa. Takuzoita vanhu vacho ndifunga mwana wacho akamukira kuseni aida kuenda kwana Nyamaka kana kuruinga kwacho kwayo. Ari murodhi akaona mota yamai yake vari iri pasaidi. Ndobva akabva abvunza kuti kwamai mota yamai vaita kutarisa akaona amai vakafa. Akaona mota yamai vakafa. Vakaita sei? Hana kuziva kuti baba vaita sei? Vakafa futi. Ndobva vakaita sei pese paakauya kunongo aida kuzoti ataurira nasekuru nezvandaona amai vakafa. So dai akudai kusvika kunoripota kupolisi. Achingova ari kufamba netsoka panapa achienda kuGuruve. Vakabva tazosangana neripoti yekutaura kuti ndikubvunza vanhu vobva kwaNyamaka zvakanzi kana amai vacho vari kunzi vakaonekwa vakacha baba vacho vaonekwa vakafa kumaminda. Ndobva tikabva tafamba isusu ndokutraveera nemota ndokuenda kuSinmark ndokuona baba vacho vakatoremberachi vatori mumuti. Vari mumuti kudaro ndobva taona ndobva tadai ndokuenda kuna amai vacho
kuna mai vachi makumbo ari papawindo vakaita se vakaisa makumbo pawindo musoro uri pasi pasiti kuleft hand side kureza kuti baba vakauraya amai ndekukudhiraivha mota ndokunovasiya vapaka ndokutanga kufamba netsoka achikomunicata nevanhu vaiwirira navo kuti akwanise kuita se vaudza kuti ndozvandakuita ndakusuuraya ndozvandokwanisa kuziva. Asi kufunga kwenyu ndiani anga ari wrong? Anga ari wrong murume. Anga ari wrong murume aishungurudza mukadzi ndobva azotora mukadzi akati handichada nezvako iye ndekutora chi advantage yekuti zvandakurambwa ndodii rekatiti tipfuudze upenyu hwomukadzi. Muri Zimbabwe ndofunga manzwa kazvataurika pane ino nzvimbo, manzwa vana mukoma vemushakabvu vataura. Muzukuru ndiye atitsanangurira zvakazara pamusoro pezvakatora nzvimbo kuna sekuru vake. Kune vaviri vakashayika tinoti aiwa muzorore murugare, kune vasara vapenyu toti chemai netariro. Ndiyo nzira yedu tese, inguva chete, nhasi nguva yawo yakwana, mangwana ndini, kuswera mangwana ndiwe, ndiwo upenyu hwacho. Ese nguva dzese muri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Andrew Neshamba signing off. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.